Red way in. Chiedza andizivini nimbozivini zita rayo right maswera sei manheru maskati kumatima nenyika yakasiyana nchiti aiwaka guys kana pangoitawo cheagent need chekuti kwainga kuitwe live tinongouyawo palive tinzwisise nyaya iyi pane nyaya yaitika nyaya iyi it was not ndambofunga kuti inokodzera kuya padiaries here kana kuti haikodzeri kuya padiaries but ndazoti no padiaries panapa panomboya vanhu vechivanhu vachidzidzisa zvavanenge vachidzidzisa panapa vari vanhu vechivanhu and then pari kuita nyaya dzimwe dzatisinganzwisisi dziri kubuda saka nenyaya yekuti panapa people they come handitika nemareal life issues avo mangwana zvinopesa zvakukonzeresa kuti vanhu vapesere vasingasatruste handitika vanhu vanenge vachiuya pano apa nechivanhu nekuda kwenyaya dzimwe dzinenge chiitika dzisingaisisi it's only good for us kuti tiite sei tinyatsonzwisisa kuti guys kana pakanzi pane zvaitika handitika kana kuti pakanzi paita domatisi 1 rakaora mubhasiketi hazvireve kuti ese anenge akaora handitika pakanzi paita ndingati kana kuti pakanzi paita muprofita 1 akaipa hazvireve kuti paita maprofita ese akaipa so ndatoita nyaya ndikati no but nyaya yatikunzwa right iri kutaurwa neumwe ari palive ari kutaura nyaya one sided the other side hatina kumunzwa nyaya yake and the other side ndikamubata ndikati no ko nyaya dziri kutaurika idzi kozi vamwe vacho vari kunzi vari pano padiaries inyaya idzi dziri kunzi kuitika mudiaries behind our back tisingazivi inyaya dzedei dzanga dziri nyaya dzemakuhwa chete aiwa inini hapana pana ndiri kukwana nenyaya idzi guys to tell you the truth handichimaona but now pane confusion yekuti tinombounza vanhu vechivanhu pano tinounza vanhu vechechi pano tinounza maprofessional doctors pano what is really going on handichimazviona so tangoti tinyatsojekesana tigadzisana ipapo ticlarify ipapo because vanhu vamupesera vasingasanzwisisi ende nyangwe neni wacho ndikuita all this effort pano yekutsvaga vanhu vanenge vachiuya vachitikubatsira vanhu vechivanhu ndopesera nda kuita kunge ndiri mumagame anenge achiitika kana kuti ndiri kuita zvinhu zvefake pano ini ndisina chandinoziva handichimaona that's why ndaona kuti no zvakakodzera ende zvakanaka kuti tingwe tinyatsotaurana pano munzwe nyaya dzeshe dziri kuitika moga ini handinyatsokuziva handitika imwe pati kana chizvidhifenda ozvidhifenda oga kana zviri zvekunyepa ndezvekunyepa handitika asi chishuwo changu inini pakupedzisira ndechekudai so handiti chishuwo changu ini pakupedzisira ndechekudai handitika then chida kuti maparties ari kunetsana aya 2 ava vese handitika vanhu vechikuru tisingataure kana paine dzimwe nyaya dzinenge dziripo chadzinzwawo nhasi handichimaona chishuwo changu ndechekuti ava mapati ari kunetsana ari 2 aya handika vasabve pano vachiita sekuti pano apa ndopavakonzereswa pane ari kutofona not knowing kuti who is calling now. Hello? Is it the right time to call? Oh, okay. No, it's fine. You can call. All right. Tinokugamuchira peti muzwara nhasi pano padiaries nchiti wakadi yako ripo makadiwo right ndiri pano so paita ndaona uchita live mukuita live kwamunoita ndinoziva kuti panapa tinombonzawo vanhu vechivanhu vachiya kuzodzidzisa vachiita sei but now zvane confusion mukati ende madiaries akawanda noteverera chivanhu nevaya vanenge vachida kudzidza vanenge vasingasanzwisisi kuti what is going on now because pari kubuda nyaya dzakawanda handitiona hatichazivi kuti what is going on ende pabuda panga pachiita sokuti pari kubuda futi mazita akati wande handitika dei yanga ri nyaya yemakuhwa peti there was no way ananchita kuti uyai kudiaries handika because isi pana patita ma-online reality shows handitika so inyaya ndachona kuti iri kutoitika right now behind people's backs
isusu tisiri kuziva according to you handiwana hatisi kuziva though pazoita vamwe vazongo unga vachindifonerawo vachitaura kuti ehe tinoda kuzofona chidididi handiwana so zvinhu zviri kuitika panapa tisingazive behind our backs and hatidi kuti mangwana kana muchidzisa chivanhu chenyu even mukatoda kumbodzisawo chivanhu pano padiaries vanhu vatange kuti hakuna zvinhu zvakadaro muri matsotsi kana kuti munodai vanhu kana kuti munodai vanhu handitika so ndosaka ndafila the need yekuti why can you not come here iwewe nethe other party yamuri kulesana nayo vanoendawo muchembereso kwavo handitika so that ivo vari kuti because ndavati kweimi what is this now nyaya dzatiri kunzwa dziri kubuda idzi chii chiri kuitika handi vakati vane mav11 avo avachauya nawo pano ndikati okay no problem handitika so inina chinangwa changu chekungoti mose mukauya mukataura nyaya dzenyu uye akataura but chikumbiro changu peti tiri vanhu tave vanhu vakuru tese ufunge twini wangu ivo muchemberesoko futi wavo zvemunhu mukuru pakupedzisira mapedza enyu kuitira zvamunenge maitirana musadzokere makadaro if there is a way yekuti pave nerunyararo because kune zvine vamwe vanhu vechidiki peti vanototeedzera zvinhu zvechivanhu zvavanenge uchiita izvozvo izvo handiwana vanoda kutozovhunza kwauri but vakaona manje pachiitika controversy yakadai they will never come to you kuti vazobvunza saka vanhu vachangofa vakadi vachingori nepfungwa dzekuti havasiziva zviri kufamba sei handitiwaona saka chishuwo changu chichiripo pakupedzisira kwegemu rachionaka kana paine way yekuti you guys if it means kuti you block each other and you go separate ways let it be so handika kana tikutotsiurana pano right now pano nekudzana kuti this is wrong handika to the party inenge iri wrong totongoitsira kuti this is wrong zvachose handitika totongotsiurana handika and then tokuita kuti tokonche nekuti rudo ngaruenderere mberi noti kuramba vanhu vachingodzurana nekungodita ava vanhu vakuru we should lead by example kuvana vamunodzidzisa chivanhu vava ini ndanisingadodziwo chivanhu ndakatanga kutodzidzisa kuna Machembere naPiri ndochitanga kuvafolowa vachita pamvengenzenge ndikatanga kutozvinzwisawo ndasingazvinzwisise totaura chokwadi handiona ndasingatozvinzwisise handiona so ndikatodzidza zvandakadzidziswa ipapo handiona saka zvinenge zvakangonaka handitiona so right pane nyaya yandanochitira live can you please take us back kuti nyaya chii chiri kunyanya kunetsa naipeti inini I'll start by saying this I have nothing against Machembere soko hangu inini navo handina kungibenge ndakataudzana naye mukadzi uyu mune zvakaipa but she has been coming on my comments and trying to attack me and something that I'm against her is ari kubata vana vevaridzi chibharo musendo ndiye munhu auya akazotaura ega kuti akabatwa naMachembere soko all in the name of manjuzu kuti ane njuzu yechirume and I will start by saying she is Fungai Maruta zvaari Fungai Maruta she has been changing names on Facebook because she was hiding her identity so that people would not be able to recognize her. So it has come to my attention that I've got a group on Facebook that I teach Rechivan usually, and sometimes I do it on my wall. So she has been following my posts, she has been following my live videos that I'm Tita, and she has also been taking me kune mamwe magroups so angane zvanga zvichiitikawo anga achitengawo bute kwandiriwo as well because ndinotengesawo zvinhu zvechivanhu zvakaita sebute machira eretso and stuff for vanhu vari kuno kuEurope. So apparently Musendo called my young sister because she couldn't reach me on my phone. Ndakanga ndabva kuitwa surgery saka that time I was trying to recover and I wanted to stay away from a lot of things. Saka afonera munin'ina wangu then reached me akati asisi ndonyaya iripo so we connected Musendo ndobhatara akati this is my experience when I went kumba kwa Fungai Maruta ariye Machembere soko akataura akati akabatwa she was forced kuita zvepabonde naFungai and in the process Musendo aitaya kuti mudzimu wake udzike here Machembere soko ndokufonera Casper Bonga Pastor Casper vakati mwana uyu mudzimu wake uri kuramba kudzika so she thought kuti Musendo was not listening but she heard the whole conversation yavakataura hanzi akatofona akati baby uyu mudzimu wamwana uyu waramba kudzika. Then I asked Musendo ndine ma-audios I asked her pa-audio kuti how did she ask uyu Casper because Casper is a pastor nezvinhu zvemudzimu hazvifambirani so why did she have to call Casper instead of her calling vanhu vanoita zvechivanhu kuno kuUK kuneni kuna Machembere naPiri handimaona and then
ndopakanzi Musendo akapiwa bute, because Machembere Soko vanotenga bute kwandiri rehondo nerematare. Ndobva apiwa bute the same bute raakapiwa kunokumba ndoraakapiwa naMachembere Soko vakamhafurira. Nekuti inini believe kuti munhu akatenga bute rangu nhasi anonorideketera bute iroro kuti rive nesimba rishande zvaari kuda. Inini handigoni kudeketerera bute remunhu, saka bute harisheyiwe. Mufanzwisisa. Saka uri kuti Musendo ati palive yaunga uchita ndipo pauya nhasi akataura kuti iye akabatwa chibharo. But she had come to me. I've got 3 girls also vakauya kwandiri, saka 4 girls vari muno muUK vakataura nini. The other 3 girls varamba kutaurwa mazita avo because 2 vane varume, 1 wachona murume akaenda. She doesn't want the family to know kuti ari kuita zvechivanhu, and this has happened because my parents are muno muUK. Hold on, party uri kuti iwawo zvinhu zvese izvi zvaitwa all in the name yekuti manjuzu abude pachena kana kuti chivanhu zvese zvinenge zvichiitirwa kuti zviite sei? If let me explain it this way. Machembere Soko Fungai Maruta akataura kuti hana mudzimu. Mupanzwisisa, ane manjuzu. Okay, ini sekuziva kwandinoita chivanhu Melly, hakuna njuzu inouya isina kudhonzwa nemudzimu. Mupanzwisisa. Saka njuzu haipoye yongoti ndauya ndagara pamunhu pasina mudzimu wakadhonza, nokuti njuzu ndisahwira. Mukupanzwisisa. Njuzu ndamai next door, asi tinotanga kupembedzwa mudzimu. Asi Machembere Soko mukatarisa imino, if you go back kuningirikini if you go back kumvenge vakaitwa interview naMachembere napiri vakati inini aiwa ndiite zvemudzimu ndinoita zvenjuzu. Saka that one is not a clean payment. Saka vana vakaenda vachinzi uyai, nokuti there are some women who have been involved and they were told kuti uyai kugroup kundavhura group. Uyai kugroup kwangu ndavhura group ndiri kuita zvematare emanjuzu. And imimi iwawe Melly, I think pawakauya kudhayaris as well wakatombotaurawo futi nezvazvo kuti kune Machembere vari kuUK vari kuita zvemanjuzu. I don't know whether it was there or it was somebody else. No, nyaya takainzwa mumacomments ichingozvi zvichitaurika kulive yaCookies, but hatina kunge taziva kuti what is what, which is which, zviri kufamba sei. Alright, Kaspa ari kufona, rega timbomira kuti Kaspa afone, enderera mberi apo. Ndikuona Kaspa achifona. Alright. Kaspa chero akafona zvake anenge atofidwa kudhara because vanhu ava vanodanana kudhara. Ini ndakaudzwa naiye Fungai Maruta kuti vanodanana. Anyway, let me go back kunyaya yandiri kufonera. Saka vana ava vakanzi uyai. Musendo akanzi iwo une njuzu iri pauri, uya ndikubatsire. And then Musendo went with the trust yekuti ari kunobatsirwa just like everybody else. Zvatinoitawo vamwe kana tichiendawo mumatare. Handi mukuzvinzwisisa. Vaenda vakabva vasvika, vakabva audzwa kunzi tora ningirikini maessence ekubhena nebute nemishonga yakapiwa. Ina ndakubvunza kuti yaive mishonga yei, because Musendo had problem. Akanga ane problem yekubasa. Anti mukupaona. Aita problem kubasa. Then apa in the middle of the night Musendo akaudzwa kunzi uri kurara downstairs mulounge akapiwa mattress. Then Machembere Soko went to sleep kubedroom kwavo nemhuri yavo. Anti mukupaona. And then she came downstairs. Musendo kana achirara akataura kuti ndinorara ndisina pant. Anenge akapfeka night yake chete. Ani mukupanzwisisa. Then Machembere Soko went downstairs and said, you need to sleep with me. Kuti mishonga yandakupa nezvinhu zvangu zvandakupa zvishande. Okay, so Musendo uyu tinogona kumuwana here kuti auye kuzotitaurira nyaya yake ega kuti kwaari zvakaitika here kana kuti kudi, because okay, right, vadona regai titore, because I think it will be only fair kuti titore Musendo. Adona mirai ndimbotora nhamba idzi dzekupinda kune vanoda kuzofona 071 01 01
707. Right. Iyi ndo namba yekufona iyi. Iyo namba yekufona iyi. Right. Hello. Sorry, brother, I'm going to phone. Okay. Yeah, that's the phone. Okay. Saka musendo ndo baudzwa kunzi unofanira kurara neni musendo aka-explain. I think it will be better if she comes and explain exactly the same way she said it to me. Aka-explain kuti Nina, I don't do that and I've never done that, so I'm not interested. I don't want to do it. So muse munhu angasapeni, she was forced to open her legs. And then Machembere soko. Anduseka comment ya dambo ra Bevan started licking musendo's DJ akabhata zviite nokuti watoyamba mango kuti zvinhu zvako zvishande unofanirwa kutoti tinofanirwa kurara tese. So when she wanted kuti zvikiti zvavo zvigumhane, handiti maona, musendo was fighting Machembere soko Mfungai Maruta pamusoro pake kuti asaiti izvozvo. Saka hanzi she then stopped after she was screaming because she didn't because she didn't want her kids to know kuti ndo zvaari kuita. And then apedza izvozvo musendo slept, but she was scared and terrified. Musendo early in the morning pakatanga kufamba mabhazi, she woke up and she went to her house. Okay. So that's the story iripo, because I understand muita zvemanjuzu, you want zvemanjuzu, iwe wanta zvemanjuzu, saka it's now confusing kuti pana patinomboyawo tichitawo zvinhu and the last time, let me be honest with you guys, if you still remember pakatanga kuya sekuru vachita zvechivanhu panapa Machembere soko ndo vandakanyora papost nchiti thank you, this show has been sponsored by Machembere soko. If you still remember, vakauyawo kwandiri, she came to me and said, you know what, ndandichida kuti pambotaurwa nyaya dzemanjuzu idzi ndoda kuisa data, because normally panotaura kuti guys, kana une topic yako unenge uchida kuya nayo kuti itaure, andika kana tisina data bring uya topic yako, kana tisina data unongoisa data rako topic yochiriridza. And then she send 200 rand yavo kuti data ritwe musiwo ye live yemanjusu musiwoyo pakaitwa live yemanjusu pano antimaona. So it's now confusing, atichazive kuti vana ava vasingasadzoki kwatiri tivazotiudza isusu nawo kuona kuti isusu maybe vanofunga tiri mumagame here, tiri kuita zvinhu izvi here, kana kuti zviri kufamba sei. Andichazi ndosaka ndati we have to come and address izvi pano kuti vazive kuti we've got nothing to do with this, and zvinhu zvikuitika kwavanenge vachiitika isati zvizivi. Dei ndisina kuona live ichi kuri speaking ndangachingovewo murima apana chenda ndichiri kutoziva, tanga tichingotiwo aiwa zvinhu zviri ngodi vanhu vari kungoita zvinhu zvavo zvavanenge vachingoitawo zvemanjuzu kwavanenge vachiita kusvika ndazongoona live yanhasi. So right, paticharega ndikumbokudonedza ndiedhe vari kufona nzani musendo kana uripo ndaisa nhingirikiri namba andichika nevese vari kuda kufona vari connected pane nyaya yekutaurwa napatricia iyi namba pandapina pazasi chinyi kungowedzera code 0027 andichika and then motaura andichika mofona pawhatsapp calling and then ataura palive yandaita because I didn't want to mention people's names because I was protecting their identity and confidentiality, because vanga vasina kundipa the authority to mention their names, which she did, which is good. So if she wants to come and mention it for herself, it's fine. But what I want to say is, Melly, hakuna munhu anongoita njuzu asina kumboita process yekunobikirwa doro kumusha, kupembedza mudzimu uri pari, mudzimu wodzika, wotaura kuti nini machira angu nemanjuzu andakadhonza ari pandiri ndiva nani. Hakuna munhu anongomuka kungoti nini ndakushopera, because Machembere soko this Mfungai Maruta aitouya kwandiri achitoti Machembere ndiri kudzidza kwamuri. That's why every time yandaita malive she would come palive yedzidziso yechivanhu yandaita. So I didn't know that she is the other thing ndinoda kutaura panapa ndechekudaiso pane comment yaiswa panapa andika anzi pari kufamba pane makuru ari kufamba achitaurike kuti vari kusponsor diaries kuti ifambe anditika let me just say it pano because I know kuti Machembere soko vacho vari pano andika sezvo vachazopindawo pano. Guys, whoever anenge auya akaunza topic yakaita show ndinonyora munozviziva pano padiaries kuti show sponsored by Ningi. Mune nguva musina kumboona pakanzi show sponsored by Ningi. That means show is not sponsored by anyone. Mashow is SI ari kusponswa neni muridzi wediaries. Kana pane anenge asponsor show
munoona ndinotonyora papost yandinoisa makuseri kuti vanhu vagozouya. I simply write in advance ipapo kuti this show is sponsored by Ningi. Saka zvokunzi hanzi diaries iri kumiswa ne certain people, guys, that's a lie. Ndatindigare ndakudza ipano handitika akuna munhu ari kumisa diaries. Vanhu munhu anenge auya netopiki yake ndiye anoti ndikuisa mari yangu iyi ndadoda kuti murito topic nenyaya yakati handitika ndaisa 100 rand 200 rangu data handitika then I come on live. This otherwise diaries yakamira because it diaries yakamira right now. We're doing a topic. Amuna mbona chiti it's sponsored by Ningi, and that means it's sponsored by me personally. Inini pachangu Machembere soko sponsored pavakakumbira kuti ngakutaura zvechivanhu 2 times handika that was 200 rand yavo ipapo kuti paitwe live idzodzo dzatinogara 3 hours tiri pamalive kuchitiswa zvechivanhu handitika. So you can calculate, munozviziva vanhu South Africa imimi data you don't have to be told kuti data rinoita mari handika tinogara 3 hours tiri pano. So normally kana pasina anenge aisa sponsor ndinongodwa kuti kana ari panenge ati willingly kuti kune anokumbirwa kana kuti kuita sei no hapana nditongonyora kuti this show was sponsored by Ningi. Saka please maru, these are rumors. No, ndakunzwa tinoda kugadzisa ipapo. These are rumors and fake allegations dzekudza hanzi this diaries iri kumiswa ne certain people kunzi ndini ndiri kudai kuti imire 200 rands. Guys cannot sponsor show every Monday, Wednesday, Friday chingoita ma live ma 3 hours ma 4 hours tiri pano ne 200 rand. Data i 100 rand, 1 gig is 100 rand, 1 gig i 100 rand panapa zvamunosiva andimaona. Saka let's not speculate and let's not lie handikakunza uku ine hangu zvinhu zvemakuwa handizvide ende zvinhu zvokunzi munhu ati chakati that's a lie. ndatindigare ndakugadzirisira ipapo mupanzwisisa handitika muzive ipapo right. So ndati ndipataure ipapo ndipadaridze twinirega ndikudonhedze ndipinze Casper kana kuti whoever ada kupinda panapa then tizvinzwire kuti ivo vati kuti vari kuti chii. Alright, okay, bye. Because it's so wrong, kuti vanhu mubve mazofamba muchiudzana kwamunenge muchiudzana. Anyway, ndasandambozvinza ndozvinzwawo pano handimona kuti tino supplier data kuti diaries imire. Hakuna zvinhu zvakadaro. That's a lie. Data kana aripo munhu anenge aiti ndikuda kuti muitewo live yangu handitika need to go after this. All right, I'm calling you back Casper. Tinongoti isa data rako nditaura isa data apa tiite live zvifai woisa data indo yangu ndiri host ndakufonera Casper. Haikona kuti yakamiswa diaries ne imika atidi zvinhu zvakadaro. Even Casper paakauya anamboisa data. Iva vari kufona prophet Casper paakauya vakangouya seguest vanamboisa data. Railori rangu ini. Dzimai phone iri kumasure pastor. Ndiani? Dzimai phone iri kumasure. Okay, makati yenyu. Mushe kanjani? Phone yenyu kuti anoisi tikunzwa imwe phone iri kumasure. Oh, okay. Alright, ndakukunzwai. Right. Mamuchifona mati you need to call after this. Saka mava pachirongwa pane nyaya dziri kupinzawo handiziviwo kuti kwai muri kwana nyaya idzi handizivi kuti muri kunyatsa kuficha papi pamuri kuficha hanzi ndimi muri kuziva nyaya dziri kuitika apa. Ndingatoda kuziva kuti munhu wacho ari kudaroka ariko ndatoshamiswa kunzwa zita rangu richipinda ipapo saka ndaida kutonzwisa kuti tazopinda papi panyaya dzandisiri kuzidzisa kuti zviri kufamba sei because ari kuratidza kuti ane proof yekuti pane zviri kuitika and stuff like that was mentioned, so I'm not really sure what's really happening. Okay, so apa mamuchifona mamuchida kunzwa kuti nyaya ndei? Ndinonzwa nyaya because andinokwanisa kutera live yacho yange yakarebesa about 2 hours, so ndatozongofona wanzi kuzita rako ri kumentionwa Casper ari kuitawo zvenjuzu kuti Casper is doing stuff like that. Alright, no problem. Nganditsanangure. Alright, so what we are going to do regaiti
tidzose ningi pane namba dzandapinda mukaenda muri kuona live yamuri kuona imwe yacho pane mefoni kai pane namba dzimwe dzandakapina pasasapo ndoda kuti mutore namba idzodzo imimika modzisevha ndodzomofona nadzo pawhatsapp kuita kuti uyu ari kufona nemessenger dzina namba dzake handichika so that imi mogara pafoni iyo kutsanangurira yari pamessenger pane imwe foni kuti munzwe kuti nyaya zviri kufamba sei because nyangwe ndisida kutonzwisawo because haticha understand now kuti remember mwe musi ndinogona kuti uyai kuno kumuzoparidza moya moparidza the next thing kobuda zvinhu zviri controversial vanhu havachanzwisise kuti chii chiri kuitika hanimaona of which we don't want that handichimaona so panomboya vanhu vechivanhu vachibatsira vanhu handichika vakawanda vanhu chitoya kwandiri kuti sisimeni tokumbirwa nhamba dzavanhu vai ndichivapa handichika takabatsirwa mufunge ndakabatsirwa ndakatozodzwa noti aiwa ndiri kuziva madetails ezvinhu zvawakaudzwa handimaona aiwa ndakabatsirwa mufunge zvinhu zvangu zvakutoita ndandine dambudziko mwototaura handimaona ndoti aiwa meno ikokoko inini vanenge vangouyawo pashow kuti zvinhu zviitike saka kuti vanhu vazoludza confidence kana kuti ndizonzi neniwo ndiri part of the zvinhu zvinenge zvichiitika zvemadrama nyaka idzi ini ndisiri then it won't be nice handichimaona. That's why I felt kuti we have to just talk about it so that we clarify our names and we clear our names once and for all, right? Pane ari kufona pane imwe namba rambai makadaro muri papo. Rambai makadaro. Hello caller. Hello. Yes caller, how are you? Sis Melly makadizeni. Tiko makadi. Muri connected nenyaya here ni? Ini ndira kubuka. Iyayo inenga yangu ofusha dada kuro yakaimbuko kwandipa pamchipere sokwa. Okay. Ameno ndikunzwika tikukunzwa. Okay. Machembere soka ndakangovaonawo paFacebook zvongoti unongoonawo paFacebook. Saka vakatanga kuuya kunhingirikini kwangu kuinbox kwangu ndandakapfeka dzisimwe jumpsuit yangu sovha watanga unditi iwe Machembere jumpsuit yenyu yakanaka zvisingaite makaitenga kupi? Ndakatoti handichaziva ndakaitenga kupi kuti kuwales here kana kuti kupi because handichaziva ndakaitenga kupi. Ndobva vatoti kana makazoziva kwamakaitenga muzondiudzawo handiti vandatoseka zvangu vatoti it's okay. After some time ndobva Machembere sokowa futi vazouya futi kuinbox kwako zvikanzi ndipe whatsapp number dzako ndira kutaura naiwe handivaziye inini asi ndakambosangana navo handiti ndobva ndavapa whatsapp number dzangu ndobva Machembere soko ava vanditi ndida kuti uye kuBirmingham. Ukauya kuBirmingham kune this other hanzi kune iriko here zvebantu maawards akufana kuitwa ebantu. Saka inini newe ndida kuti ndibuke hotel, ndida kuchabuka hotel yekuti inini ndinge tigara newe muhotel. Handiti handivaziye handiti saka ndakatovhunduka. Saka ndakamboti hotel ndikutodaro nawe nditofunga. Ndobva pasina kana time ndobva vatondisendera confirmation yekuti ndatobuka hotel Friday, Saturday, Sunday. Tange tichigara muhotel ndabuka hotel yekuBirmingham. Ndira kuti iwewe uye kuBirmingham. Don't worry about transport. Transport yako yese ndichakuita sei ndichakava transport ndinokubhadharira because ndinogara kuWales. Ivo ndofunga anogara kuBirmingham here but ndakazonzwa anogara kuCourt handiziye. Zvinhu zvacho zvakangoitika so fast. Ndobva ndazosvika pakubvunza ukonza kuti vamwe vanhu ndakati imi pane mukadzi anozviti Machembere soko paFacebook apa ari kundiudza inini kuti andibhukira hotel ada kuti tigare muhotel imomomo Friday, Saturday and Sunday. Akati don't even worry about drinks and everything. I'm going to cater for everything. Unongouya chete mimi Machembere tinakitwe uyai kuBirmingham. Ndashamisika nazvo vanhu vazondiudza vakati takateerera kona zomwadoro ukadhakwa ende ukadhakwa anokwanisa kukuita anything wakanhikirikina. Ndokupukunyuka kwandakaita because inini ndakashamisika kuti mukadzi uyu handiziye haasati akambondiona paFacebook angondiona paFacebook. Why of all the people tsitsi dzake ndedziyei dzaaita kuti for everyone aripo angondichuza inini kungondiudza kuti ndira kuti ndokubhukira hotel. Vandamsendera message ndikati aiwa inini hotel yenyu ikairekedzai zvenyu zvikasaka ndandatobhuka akadoti ndikansele hotel yachona sei because ndandada kuti iwe tigare tiri muhotel. Vandadoti handisi kuda vakaramba kuti havana kutombozvifarira izvo zvavakabhowekana nenyaya iyoyi yekuti ndakaramba kubhuka hotel. Saka inini bvunzo wangu kuna Machembere soko apa ndeyekuti vaida kundiita sei kuhotel uku.
especially one avandiziye and the fact yekuti vanga vatobuka hotel munhu a stranger, just a stranger like that, vakanga vaonei pandiri chekuti vakangofungidzira kuti vakandipika inini kuti shuwa vaida kuita sei. Munozoti izvezvi nditori netrauma because nyaya dzandava kutonzwa zokunzi vanhu vangu vachabviswaka handichaziva ndo zvavaida kunditei kana ndo zvavaida kuita sei. I'm in shock. Dai vaigona kundipindura kuti vaida kuzama kuita sei Machembere soko uyu, please. Ndo nyaya yangu yandira kutaura iyoyo. Ndotongotepa vanhu vakandipa warning kuti chenjera because tinovaziya munhu uyu atori murume uyu unonoitwa murume ukadragwa kana kumwiswa doro muto imomo. Handiti saka it means that's what she wanted to do kwandiri ka Sis Melly. Saka inini ndangoti kana varipoga vari kundiziya vandipindure kuti vaida kundiita sei hotel those 3 days kuti Friday, Saturday, Sunday. Munozati nyaya yangu Sis Melly kutara pachokwadi I'm confused and ndiri kunyepera. I'm really confused. Ndatove confused. Ndatove ne confusion isingatoiti izvozvi. Isingatoiti. Ndatove ne confusion isingatoiti. Itori nyeshuwa ndiri kutotaura nyaya yeshuwa vakatonditi don't worry about transport ndinokubhadharira uya iwewe uya kuhotel tigare. Ndinototya kutocheka kuti ndichiri nemasichato because ndakabva ndatobloka even WhatsApp and everything. Inini wathink spirit yangu yakaramba kuti why unogona kutwanirawo here machats. Unogona kutwanirawo here machats amaitaurayo kuti ndichiri nawo here machats iwayo ma-screenshots because ndakazotanga tumiro vamwe vanhu vanogara kuBirmingham ndokatinodzoti mukamuchi agari kuBirmingham kuziya asati ambogona asada kuisa muhotel kugadza hotel. So she was on a mission to do something kwandiri Machembere soko please mundipindure nyaya yekuti what were you trying to do. Handisi kuvablame asi ndira kunzwisisa kuti vaida kuzama kuita sei. Alright. Ngadai ndiri kuchema izvizvi. Alright. Saka thank you Sis Melly. Alright, nditarisirawo mavhile kaunditumire right now kana unawo. Ndichatarisa because vakabloka namba dzavo. Ukangoenda kublog maitaura kumessenger. Maitaura kumessenger. Red Rock. Maitaura kumessenger. Ndakabva kumessenger kabva tatobvira kuWhatsApp. Yakatangira kumessenger nyaya iyi ndwatoziya kuti ukanotypa star ravo rinobuda chero ukavabloka and then unobva waona mamessages amaitaura ya. Alright, it's okay again. Unoti ndichiri nawo here. Alright, thank you very much. Alright, okay. Alright, Casper uchiripo? Ndiripo. Right, Casper is still here guys. Arikuti arikuda kunzwa nyaya. Saka Party, can you please call on number dzipaza zanzi na Casper ndinoda kutonzwawo kuti iwewe uchitaura nezvangu panapa iwo inini uri kundikwanisa papi. Pane number dzandakapinda pazasidzo Casper idzo. Ndokumbirawo kuti utange wa Party ufone pa number idzo. Utsanangurire Casper pari kuficha panyaya yese tozofonera ivo Machembere soko maybe nevamwe vari kutaura kana vari paroda kuzofonawo vari munyaya iyi because ndanzwa uyu particular kwakashora danzi kune vakadzi vanosvika 40 saka azvinonyese panguva che did not make sense to me. Handichimaona kuti 40 vakadzi umwe mukadzi and from what I know she's married. Handichimaona but handingazivi a lot about somebody else, right? Ndo patoda tichinyatsonzwisisa ipapo handiti. So Party muma comments can you please take the number ufone pane number dziri pazasi kwete dzawambofona fona pa number dziri pazasi idzo handitika tionewo utaurire inini uri kundikwanisa papi panyaya iyi because rangu riri kungonzi riri kuficha ina hapana pandiri kukwana handitizi kuti ndiri kukwana papi pasita iri. Okay, Party adaira panapa pa Casper arikuti hanzvadzi Casper arikuti anze I don't owe Casper any explanation. So if she doesn't, why is she mentioning my name? Now I don't know now. If she doesn't owe me an explanation, then she has to shut up. If she doesn't owe me any explanation, then just go on social media. That's crazy. Okay, so nyaya yacho handisi kuziva imimi Machembere soko vamunovaziva
No, it's yes, I know it. Okay, ingoriwo munhu anoudza paFacebook friend. Okay, no, it's fine. Regai tinzwe tikudrope hedu then because ati ye she doesn't know any explanation to you. Tinzwe kuti pana mwana gona phone, you can follow the live yenyu muri comments tonzwa kuti zviri kufamba sei. All right. Okay, thanks. Right. Ndaisa number guys. Auya ere musendo wacho. Because I would love pakupedzisira kuti party on the other phone, Machembere Soko on the other phone, tingwe igadzirisa nyaya iyi ka one ibve yangopera. And I remember Cookie is talking about it. Yes. Yes, Cookie akashtaura ndikatodairira ini ndikati because atinatomboshtora serious impact panyaya yacho takangoti nyaya chiti vedu wekune Machembere akunzi but handisiri ini animaona tikangoti inyaya isina basa handitimaona atina kunge taziva right. Regai nditrai kufonera Machembere Soko tinzwe kuti Machembere Soko WhatsApp kwacho kuti vanoti chii sezvo vanga chiza ndikuya pa live. Regai ndine kundikire kuti akwafonera. Okay, Machembere Soko vanga vatumira kuda mavhi 11 here. Okay, can I play the audios dzatumirwa mamwe machats handiti anenge machats avaitaura meritori. Okay, anenge machats avaitaura na part 2 yadona uyu handiti amenoti aiti I'm in serious trouble musadaro piwa him audio. Okay, anenge part uyu akati never mind Machembere will be fine. Machembere Soko vakaisa voice note and then party akazoti muswa 10 October, that was last year, akati please Machembere ndibate sorry nekunonoka kudzoka. Machembere ndafona no answer zviri ayangori machats aya then pane ma-audios are send wari papa. Let's go to the audios and hear. Mam kansai Machembere. Ndanga ndichida kubvunza kuti dai wakagona kunditsanangurawo kuti hope dzangu dziri kureva kuti chii. Ndakarota ndiri mumvura. Mvura iyi yange iri yeblue. Senge mvura yatinoona muya ma-TV, ma-ocean. Oh, I think the Musendo. I think this is Musendo. Blue kudaro. Okay, I think the Musendo. Pasi pemvura. Voice of Musendo. Odi pekutanga pemvura ndanditori pasi right under the water. Sapata ndiri pasi pemvura. Ndaona njuzu. Handina kunyatsoona kuti yanga yakamira yakaita sei. Okuona tail yacho ndanchiona from a distance, like far away. So inini ndichiswima ndiri mumvura underwater kudai. Then njuzu yacho iri kuswima kwandiri pandambomira. Ndakaitarisa ndichiti kuchicho. Pandamira. Pandiri kumira kudaro ndiri kuramba ndichingoona ichiswima kudirection kwangu. Veve amira. Beyandipa tsamba enga iri folded. Pandipa tsamba kudaro vandatora tsamba yacho. Vandatanga kuswima vandabuda mumvura. Ove vadzapera. Okay. So I think the Musendo uchu aitsanangura wapedzake kuna Machembere Soko. Right, Musendo, what I'll do ndikuenda ku meeting kana ndapedza I'll call you and tikandotaura newe. Okay, daughter, bye bye. All right, Maita Basa Machembere, have a good meeting. All right, bye. Mascara say, how was work? Say, ndandina muvunzo. Saka, amai vangu, vangu vane headache, ungasingato zvakanaka. Saka, my stepdad was vakarorwa futi. Saka vaondifunira vachitanza hava kutemwa namusoro. She had an argument with my sister. Saka inini vanda nezuro ndichienda kuchikoro ndiri mutrain. Vandarara ndiri mutrain, but ndarara mutrain vandatanga kurota. Narota ari unoziva aya ma-bay leaves or they look similar to spinach. They've got that kind of shape. Ari a green. But narota zvitinzi amai vako vanofanya kunwa ma herbs aya.
ndachida kuabvunza vadzimu kuti maherbs zita racho rinonzi chii ndeapi acho zvandinofanira kuabhoirisa but ndisati ndaona mukana nekuti ndigone kuvabvunza vandapetuka vandanzwa kwakutaurwa kuti hanzi next stop saka stop yacho the next one inga iri yokuti ndigone kupfuura university but hope dzacho ndandichitorota maleaves acho ari mupoto kutengana akabhoilwa vachifanira kuhanwa setii kuti musoro wavo usateme zvivanzini zvavo vasafanira kuita fungwa nendangariro hope dzapera dzakadaro kana nchongokumbira kuti mugona kundijekesao kuti dzikoreva kuti chii mazuva ano ndiri kungorota ndiri kungoudzwa mari iri kungouya madzimu angu ari pafires vari kudanyasoratidza kuti ya dziripo. That's good. Zviri kuita. So keep on doing that and madzimu ako ambofaka kurasisa. They will always protecting you. Don't worry, zvinoita. Okay, daughter, I'll plan, I think Friday, if you have off Friday or Saturday, we'll catch up to Nana, then to Nyatsukurukura and Ditka. Thank you. And I got a live yako yesterday. It was good. Well done. Mama, ndanyarara munoziva kuti unoita kunyarara dzimongo wavanhu vachikutaura. But you know when it just gets too much, manje ndakati ndokusvika kumba pandiri kugara padheni. Ndonyazovaitira live, ndonyazovaudza zvese zviri pahana pangu because it's among people on social media. I feel like vanotora advantage vakanyarara or vanofunga kuti social media saka umwe hanze. But it's not like ndinongowawa. I don't get easily agitated. But zvanga zvanyanyisa. No, kune vari kuti anzi nditsvage maaudios epaaiabhuzwa. Inini maaudios aya ndamapuhwa asendwa naMachembere Soko ndovandisendera. Saka handisi kuziva kuti which is which ndeipi inotaura chii handitozivi. The only way ndofunga iconversation yavo but chikundinetsa vaita nadhota nemwana one paitwa dhota mother handitika saka abva kuna Machembere Soko aya hana kubva kuna Musendo aya abva kuna Machembere Soko. So the only way maybe I should stop playing the audios because akati one day handimaona. So because handisi kuziva kuti which one which is which handisi kuziva. And I want party to come and explain. All right, Ndiano. And this kuziva. Maybe I should stop playing ASMR audios. That maybe to protect Edu. And I want party to come and explain why she mentioned my name in a scandal na fungai. All right, Ndi Kaspau. And does she have proof Ekuti in interim relationship with her? Oh wow. Oh, Hans in relationship na Kaspa. Okay, Hans, I want party to come and explain why she mentioned my name with the scandals na fungai and does she have proof Ekuti in interim relationship na fungai? The Kaspa send our message. I think let me try and get him Machembere Soko. We are this kumona because mama akangowanda pane ma pictures part wacho panapa. It seems as if vanga vari my friends. Vanga vari my friends vese pachavo. And it was Machembere Soko vasenda ma pictures apart ushu. Uya wekutanga ushu. Anga asenda ma pictures akipanapa. These were friends at some point. Let's get to hear what she's saying. Hello, Machembere Soko. Ndiripo tiri paniki pa live ndanichimboplaya maaudios enyu and uyo ayo apatakataura kuti nyaya dzaanzani dza Musendo. So I played. To my surprise ndikuona pari kunzi maita na daughter mother. Sorry, daughter, playa kusvika pekupedzisira akauya kumba kwangu mwana uyu. I can call my daughter panapa. Mwana wangu ane 18 years. Musendo akatouya anga makaplaya pekupedzisira achitondinetsa kuya fundo. Hanzi yanga itori set up. Ndo mamessage akuya ndichakutumira ma-screenshot. Mwana uyu akauya akantondinetsa kuti auye ndichitomunyembera kuti ndiri kumeeting. Akanditi Machembere, please I want to come to your house ndogara muCoventry. Ndazongopedzisira kuti auya mwanangu.
handiti akatochinjana nhamba nemwana wangu akauya panapa muchendo akatotigira madrinks nerice nechii akatotengera mapads evakadzi ekupfeka ndikati ko watitengera mapads seiko ina handiichi mapads wanzi nani kutitengera zvikanzi mama ndangoti nditenge anibva tangochengeta but ndakazarasa angu pandambashandisa saka abva atoya first day akatorara tikatoisa matres downstairs kune vanhu vandakafonera I think ndakafonera Miss G ndikafonera Kefi ndikafonera I think Flamlin ndichitoti Musendo ari pano hona enda tsikuona Musendo tichitofara amva aita maaudios akachisvikirwa ndikamurekodha ndikamutumira kuti inzwa mwanangu pekupedzisira makateerera andimeli ndichitomudza kuti mwanangu nhamba iyo wanga uchitiwadzingwa kubasa ndozvaunganyanyofambira nezvamai yako nezvababa wako saka chienda kubasa ndakupa chibutero wongonogeza uchirishandisa zvikanzi oright mam ndokupedzisa kwandikaita naye saka inini I need Musendo kuti auye pano ataure ndakamurepa papi Musendo akauya pano akataura nezvapati uyu achiti pati ndakaenda kumba kwake kuchitwa babira andipati avanogara nenyoka vanotori nenyoka hanzi vanotozi dzikari kuZimbabwe vakatombonzi vane zvikwambo ina hangu handidi kufumura vanhu it's not me handimuri kunzwa Musendo ndichitaura naye mba munhu achindudza zvinhu zvakawanda ndikati ndakambokona uchida kubatsirwa naPatricia zvikanzi agone chinhu agone even Patricia ndakamufonera day after ndikati Musendo anga ari pano but achitaura nezvako handiti zvikanzi ana Patricia don't worry about it aiwe Musendo ndozvaanoita Musendo anotoza magrupu echivanhu anoniya zvazvatopera Musendo mbazonitumira pane message yandakutumira screenshot makaita saantimeli achindibvunza kuti mukaspa ari kunzi ari palive ari kunzi zegay handiti makaverenga izvozvo kana makatarisa ndikati ndanzwawo zvikanzi ako haisi boyfriend yenyu ndikati no haisi zvikanzi munondinyebera mvati hanzi ndaudzwa nevanhu kuti let me block you handimuri kuona mvatondibloka ipapo Musendo anga atotumira imwe picture yomwe murume wemunhu zvirimo maaudios murume womunhu waakada kuti ndigadzise murume womunhu nemukadzi wake but zvakaitika kuti vanhu ava ndakavaziva ndava namuti Musendo I can't help about this because murume uyu wandipa picture munhu wandinoziva ndichida kutaura zita remurume wacho because anonosangana nayo murume engineer amene kwaanenge achienda vachinosangana Musendo aida kuti ndimugadzirire murume iyeye arambe mukadzi wake kana Musendo achiti ndiri kunyeba ngauye pano ndine maaudio andokwanisa kutoitsa futi ndobva ndaisa mapicture emurume iyeye nemukadzi wake because maaudios ari vanhu vanda kunditsvaga maaudios ari pafoni yamuriyo can you play them from your side ikoko kumaaudios achiwaya tinzwe because it's not making sense now because pati uyu ari kuti anzwa naMusendo I think the person ane nyaya is Musendo ndione nyaya yako handika waenda panoudza pati handiti so pati wochiuya pano wochitaura kuti aiwa kamuchembereso kweni makandikudubura makandirepa handitika zvikadai wotaura because pati i-third party kana ameno kana chikanganisa guys pati is a third party aita kuudzwa naMusendo if she can come here otaura nyaya yacho kuti aiwazve munogoramba sei nai moms imi makandidai mukadai then motaurirana ipapa muchidaro because it seems as if pane third party pati uita kumbomubvisa mutaurirane naMusendo wacho matress engatori downstairs kune vanhu vakandoona ndichifonera Musendo ndichitotaura kuti ore Musendo ari panapa akatogara pamatress ndakarara nevana vangu tichitoona movie Musendo ndiye akatotiudza movie ekona paNetflix handiti ndine vana vangu panapa vanokwanisa kukonfesa kuti Musendo pane pandakambo even pati paakandibvunza ndikatoshamisa ndikati ndadzikira Musendo wati ndakatoenda downstairs ndikaisa matress ndikarara nana Musendo pasi Musendo akatorara pamatress nemwana wangu ane 5 years ne10 ini nemwana wangu ane 18 ndikarara panemwe sofa nepamwe sofa vanhu vandakafonera inini ndikada kuti vauye panapa vakonfesa vachitondona nditakarara downstairs zvedu takatowanda tikona movie but vanhu kakana vachingovenga munhu vachitivengera zvekumadzimai akatendeka zvavakati ndakaba 2018 vakaripota kumapurisa nanhasi zvaita indakuita chivanhu changu nometa munhu anonditi ndine manjuzi efeki ndine ina handina basa nazvo handiti but inini vanhu vanoda kuya panapa kandinozobudisa mavhi11 ezvinhu evanhu vari kuya nemapicha evarume vavo chaivo vandoramba kugadzira varume waveni kune vanhu vari kuya nezvinhu zvinotyisa muinbox mangu but kana munhu achida kuya panapa achida kundidhisa kana vatadza zvekumadzimai akatendeka uka ndavasiyene nechivanhu changu vanhu ngavasiyane handidi kutukirwa dzinza rangu handidi kutukirwa mudzimu wangu antimeri alright pane mwe musikana mbouya pane a certain girl certain lady ambouya panapa wamakataura naye mamakateerera from the word go ndamunzwa ngabude
vakubudisa ndamunhu vashara ndakabudisa ma-V11 pandakamunyenga musikana ye ndichiti ndoda kukwira ndopandikuda V11 hamuna wangotaura because it's a setup nevanhu vatove vakawanda vatotaura kuti Machembere Soko vanhu vaitodiscussai before. Right, regai imimi chigara ipapo tinzwe kuti kudi because musendo asati auya regai tinzwe kuti uyano. Hello sister. Sis Melly. Right, tadzoka panapa pane nhingirikiri Fungai ave pano. Machembere Soko is now here vari pano, so you can address all those questions that we are addressing ka varipo. Can you please ask varipo apa vakateerera? Okay. Machembere Soko ndoda kubvunza kuti pepe pamakabuka hotel iya makanditendera ma-confirmation details musingandizive and everything, what were you trying to do nenyaya dzakubuda? Is it ndozvamaedza makuita or what? Kani pandakabudza ndokuda ndopandakabudza iwe ndine vanhu hobho shamwa dzangu pane pandakabudza ndokuda here ndinoenda kuvakasi wande nini vashamwa dzangu ana Miss G ndakatomboenda navo. I'm not your friend. I don't know you. I've never met you. Why would you book a hotel for somebody that you don't know? yamainini handienge handitombokuda futi ndinotodawo varume handiti saka usade kutsvaga nyaya uya ne-V11 randakakunyenga ngati ndakapindurai musataura kuti handikude orwati inini ndimakutomhanya. Inini my question ndeyekuti maida kuzama kuita sei mune stranger? Why just pick a hotel for a stranger? Pananai mukana guys, pananai mukana. Umwe akataura umwe otaurawo umwe otaura umwe otaura. Pananai mukana. Who can book a hotel for a stranger for peanut? What? Saka waiuya hotel waida kuire hotel kana kwasikataurei wanga ndakakunyenga here handi wachindokwira vakati ndamboti makaninyenga ndati maida kuzama kuita seko kwa munhu amusingazive musati makangondiona hamundizive, you don't know anything about me and you just pick me and you book a hotel and makatonsenda booking confirmations achona. And why were you doing that? What were friends we've never met or anything? Alright, mirai tite so mirai Machembere Soko Machembere Soko na sister mirai Machembere Soko ne mfana imbo mirai makadai Soko tite so ndati maida kuita sei Machembere wopindura shingodani handita zvevakadzi saka ndimbofunge ndakutozofunga izvezvi because pakubuda nyaya dzakubuda idzi kunzi kunyaaaaaa Machembere Soko handina kumbobvira ndakaita nyaya isu ndatozovhunduka nenyaya dzakubuda kuti vanhu vari kurepwa kuti mokudya vanhu mapeche saka ndina kubvunza zvo zvamaida kundiita here chete. And then for the fun information, saka ndisingatanga kudana nevakadzi saka musade kuya panapa muchida kutaura rafu ndini bhodhi yangu chandoda kuita nyayadapirana neni ndakapirana neni kana usina kukwirwa hauna kukwirwa saka chanesa chii hauna kukwirwa that's the problem. Hauna kukwirwa kaiwo ndakatosipirwa nevanhu kuti ndisauye nokuti ndandisingakuzive nekutoti muri munhu ari kutongondiinvaitawo zvakanaka saka ndida kuzwa kuti pedza kwamaita maida ayu lesbian nditori ngotani ndoda vakadzi nditori ngotani ndoda vakadzi zvamukuda saka kuziya mamangochiro zvenyu aiwa its okay ndizvozvo mamuchingondidawo henyu aiwa its fine ndobva ndada kunzwisisa kuti muri ngochani here kana kuti muri chii ndiri ngochani saka ndatopanzwa ipapo ndapanzwa next time
chendira kukuita sendira kuita sei munotsanangura handiti hazvina problem vanhu munongotopa tichazowirirana kuti aiwa inoda vakadzi kana ndine vakadzi uri vamwe ndachaziva kuhoteu mota yekundidya iye mukudzimeta munodya vanhu ngeke zvotadza kubuda musha asi kana mati mukochaaiwaitokei inini Machembere handiziochani Machembere inini handite zvesekuochani kuchiva apo hakuna kuimba vamani chiva itokei ndazvinext iwe chinyandikudza watumwa chuda mascreenshot upemeli conversation yandikaita newanditi ndaida kukudya peche nini ndakanga ndatokubudza kuti ndoda kurara newanditi inini kundinyenga kwamaita ndiri kuti handisi kuti iproblem asi munoudzawo umwe munhu kuti aiwa ndiri kukuda ndakuchiva ndiri kukuda makangwara hamuna kana dhiri isai mascreenshot enyu kuna mail from day 1 to the last handiti kunzwa ini ndotsakatakuta kuti kasi maindida here zvekumascreenshot zvona hati zvese hotel zvese makabhuka hamuna kubhuka hotel here right Friday Saturday yes or no the problem hamuna kubhuka nemusatanist zvinochiti kufanira kuenda kumabhanki awandi kumabhanki awandi ndizvo zvakaudiwaka hauna kudiwa saka what's the problem ndakunyenga saka ndizvo ndingochani saka ndondiita sei ndakatoramba kuya makanobatikana kuti ndakazviona nyengai musha yakona yekuda kuti achitsotsi kunyepoti muda kuenda kumabhenzi awazi kuti muzodya vanhu mapeche munongotaura zvakanaka kuti aiwa ini ndingochani ndiri kuda kuti ndidanane newe toudzana kuti aiwa inini handii zveungochani handisi nditoke ndataura kuti ndiri ngochani what's the problem now handita zvo zvamanda ndikonzeme ndiri ngochani nemusatani ndizvozvo saka matondipindura ndada kuzwisisa kuti maida kuzama kuita sei saka mimi makataura kuti muri ngochani zvichireva kuti makanga mandichiva manga muchida kuti inini muzodanana nendana kuti sinhu zvamunoita but inini chiingochani saka maindimusingazive kuita munhu usingazive 3 days okukira hotel varume futi ndizvo zvandakunyenga usadaro itori Machembere mazichero chaienyenyepera usade kuita zvisane basa rese Machembere Sis Melly inini asi ndapedza nemukadzi uyu mazvinzira mukadzi uyu ataura kuti ngochani akati ndidawo zvake zvekuti haana kunyengwa akatadza kutondinyenga bhosa asina kuenda handizoti munyama here kana kuti asiya kunyengwa nemunhu Sis Melly ndakukati ndizvozvo ngochani but ndizvochani Okay, enough of these guys. Okay, all right, okay. Machembere soko na mainini madona ava. Right. Machembere soko vati ndiri ngochani vazvibvumira kuti ngochani handiti vabvuma kuti vari ngochani handiti ka musikana uyu anga achida kuziva kuti maida musasiye papo musatanist ndiri musatanist zvese zviri tu ansati ndanzwa peusatanisti ndikutaura pandanzwa matunguri musatanist alright vati Machembere soko vati musatanisti vakati zvakare ingochani handitika inoda varume nevakadzi saka kola anga achibvunza mubvunzo kuti saka imba maida kundibhukira hotel maida kudini maida kudii vakati aiwaka kubhuka hotelko zvine dambudziko reika indiri ngochani saka ansa taiwana apa handitika Machembere soko vaida kunodii kunolambasta chimoko chavanga wana chakapfeka pajumpsuit racho handiti maona vaida kunolambasta chimoko chavanga wana chakapfeka jumpsuit so nyaya chainzwa ende atinga panapa we are not discriminate ngochani kana titi kudii kana tikudii anti mwana uyu anga achida kungohwisisawo kuti chichaida kuitika saka now she knows amene kuti musendo auya here tinzwe kuti auya aripo here musendo chitinzwe kuti zvaari kutaura izvo kuti akabatwa vakamukwira pamusoro Machembere soko aripo here tinzwe kuti zviri kufamba sei handiti maona
Animaona. Ngauye muzendada kana ndakamukwira ndoda kuti mupedze maaudio ayo. Then murume womunhu nemukadzi wemunhu waakandipa ndoda kuzvikanda paFacebook. Ndikutomuudza kuti mukadzi wemunhu waida kuti tigadzirise nemurume wacho. Ndikutozviisa paFacebook. Saka muri kuti murume uyu nemukadzi uyu vari murume uyu nemukadzi uyu vari maaudio amacho ndipa iwaya. Vari maaudio ende varipo ipapo ndatoona mukadzi wacho achikomenda ipo pambenge. Oh my God. Zikanwa paFacebook apa aida kuroiwa namweni. Ndoda kuzvikanda vanhu ndemwari akatongondikomborera ndikasaita because ndo vanditanga vakanditira live yaita 1000 vanhu vese vanditi ini ndiri mukadzi wemunhu ndoda kuti ndinyengwe nemanigerian munoenda kumanigerian ndiri kuabuditsa mascreenshot ese ndiri kukupa meli ndine maaudio. Ndabvuma kainini ndabvuma. Alright, batai makadaro. Hold on, batai makadaro tini vari kufona ava kuti vari kuti chii. Hello, caller. Taswera maswera sei? Mani? Musendo pana Machembere soko. Machembere soko varipo Machembere soko ndizvewo besha. Hazi. Mubvunzei kuti kai. Matikudi ikola. Ndizvewo besha Machembere soko ndingeyo. Uya kwimbo. Ndizobva ndakubhukira hotel. Zvakaoma. Right. Musendo kana asipo because Peti ari kutaura zvinhu zvari kuti audzwa namunhu. Vanondibhota inini ndichatsvaka fona because mukadzi ndomuziva. Ndikutanga ndavafona. Aiwa, I hope no. Listen Machembere ndoda kuti ndine mubvunzo umwe chete. Mira ndokupirawo ndine mubvunzo umwe chete. No, imbomirai ndine mubvunzo umwe chete. Imimi Musendo achiya kwamuri achiti izvo ndigadzirirewo murume uyu munoita zvokuroya here? Nokuti zvive kugadzira vanhu zvazvokuroya kai. Akanditi Machembere ndine boyfriend yangu ndoita munyama wokungonyengwa nevarume vanhu. Anditi ndikati zvinokuitika banditsanangura zvese anditi zvikanzi uyu murume wacho uyu nemukadzi wacho saka ndoda kuti mundigadzirire mukadzi uyu kuti arambwe nemurume nditore murume uyu ane mari sereti ndogara ndichosangana naye kumahotels ndozvaakataura anditi nditori nemapictures nditori nezita nemukadzi wacho zvese ndokuudzai anditi muriona it's a play up game yaitwa nevanhu but ngavasade ndabvuma zvavataura kuti ndingocha nenhiyo saka ndakuda kuti vanhu vachibvuma kuti vakauya here vachida kugadzirisa vakadzi vevanhu oitawo vakadzi vevanhu vaiti vanoda manigerian toda kuti tibva tabvuma ini ndine mameseji nemaaudio vandifumura ini handisanamboya kwameli ndichikupa v11 remunhu but this time ndaona kuti vanhu vada kundienderera ndakamboitwa rafu this time yangu yekungofuna igorere zvifumuro ngatichifumurai kune shamwari dzepamabasa chaidzo dzainzi Machembere soko makati ndikauya palive band ndikati ndine n'anga yangu iri kuZimbabwe ikandibatsira kuti ndipfeke machirangu vanhu ndopavauya kumainbox wa Machembere soko introduce me kune n'anga iyi yakakuitirai kuti mitwe machira enye manjusi anditi ini ndine shamwari yangu iyi yakanditorera boyfriend yangu mwachiti ndine shamwari yangu kubasa ndoda kuti adzikisiro kubasa ndinazvo zvese mene ndine mazita anokuti vanhu vachaparara ndozvandakuudzai kozi vanditanga. Okay. Munoza kuti chi? Alright, miraiti daire ushu. Tichaigadzirisa, don't worry guys. Ndo pabasa pedu pano padaire. Hello, caller. Hold on. Hello. Yes. Hello. Sis Melly. Yeah. Mati. Hello. Musenda achauyi. Musenda ari kutrek. Zviona here. Handisi kukunyatsa kunzwa, hatisi kunyatsa kunzwa. Musenda ari kutrek. Chii chiri kuitika? Muri kumunzwawo here guys? Ndikati musenda ari kutrek munhu achauya sei pachirongwa. Handizivi. Unomutsiretera munhu apa. Ngauya ataure. Alright, isusu toda kuzama kuavoida. Toda kuzama inzwaika Machembere.
muchembere ndofunga imimi muchita zvinhu zvenyu zveuchembere zvemanjuzu handiti amupo pakuputsa dzimba dzevanhu handitika ende hamupo pakudestroya vanhu handiti munozviziva zvinhu zvakadai zvinouya nepakasiyana-siyana nditoda mesena pati because inini mukadzokera makadai hapana zvatinenge taita handitika muri kuti mimi munoziva munhu muri kumuona ari macomments how will she feel mukadzi wemunhu achinzwa zvinhu zvakadai asina chaanoziva because muri kufumura naimimi neshamwari dzenyu. Hello, hold on. Imbomirai Machembere. Hello, caller, hello. Imbomirai. Tiripo makadi yenyu. Tinofara Machembere anonzani Sis Melly. Isu handiti. Machembere soko kutaura kwavo munhu anobatsira vanhu nai. Kana uchibatsira munhu vanesana namusendo handiti ngavapedzera namusendo. Exactly. Vanhu vavanoitira matare avo vakumabudisa nokuda kuti vanosana namusendo. That is not professional. No, ipapo handikupa bhuna. Vanhu kana vanga vachiziva kuti Machembere soko information dzavo kugara uko vachivailonga vachimutaura zvekunyeba zvisina mamineke ekufira munhu inini handiti saka inini ndatida kuda kutaura manesana namusendo namusendo nekuti already ndataurwa zvako saka ini nevamwe vakazouya kumatare kwenyu havako apa kunze kwekuti kana muchida kutovavhara muri kuvathiretena kuti vasataure kuti makavarepa nekuda kwekuti vane varume kana kuti vaizo. Oh, okay. Angachifona direct. Okay, angachifona direct saka ndofunga hana ku ATM yake yapera. Right. Hanzi Musendo arida kufona, hanzi Musendo wants to call. Saka inzwa akapeti ndani toda kuti Musendo auye pana ivo varipo apa. Saka ndikuti pane number dzandakapina idzo Musendo ngauye pa number dzandakapina idzo vasangane pakata. Hello caller. Hello Sis Melly. Yes. Caller. Right. Mushe kanje ndianu. Varipo. Right. Na kola anga chitenda na Machembere soko. Inini ndambobvunza Sis Melly kuti. Inini kana ndirise munhu kadzi. Ndokukirwa hotel nemumwe mukadzi for 3 days. Inini ndinenge ndichiti ndiri kuendeki. Uye ndinenge ndisina kuona here ma-interest emunhu kuti munhu chairo randibhukire 3 days. Asina kana chaari kutaura chii kana tanga tisina agreement zvekuti munhu anozoya achizobvunza palive yaitwa kuti maindida here. Okay. Maonera angu inini hazikufana masai but maonera angu inini ini zvandiri panapa munhu oti huya ndikubhukira hotel ndotoenda zveshuwa ndisina kuziva reason yekunobhukirwa hotel for 3 days. Sis Melly ndinenge ndichiti ndiri kuenda kupi tisina kana zvatotaurirana kana zvatawirirana here ndozoya palive ndoti zvonimaindida here. Why didn't she ask her kuti zvamandibhukira for 3 days tinenge tichiitei? Why would she come palive ozobvunzira palive kuti pamakandibhukira hotel for 3 days maindida here? Pane maquestion mark ipapo Sis Melly ngaapindure kola sei. Alright, kola iri bore katimbodonedza Machembere soko TV ede patani ngasiri kuona namba yandakapina pazasi apo. Ari kuramba chingofona ndofunga ana Machembere anonzani ana Musendo wacho tinzwe kuti Musendo ndanditotsa macomments kuti ndiwane Musendo handisi kumuona. Saka Machembere soko tokumburombo kudonedzai mutevedze live ndimbo eda Musendo wacho kana aripo tinzwe kuti zviri kufamba sei then tozokudzosai zvakare. My daughter said she wants to witness all that night yakwaya Musendo panapa. Tadi kutimborega kupinza vana. Tisapinze vana panyaya ngatimbomisai kupinza. No, ndarwadziwa nenyaya yekurwadziwa kusvika pepedzisira handisi kuda kunyeba ndarwadziwa ndarambidzwa nevanhu vakawanda kuuya palive but vanhu ngavasanditanishe zita rangu kana vakangondivenga ngavangondivenga ndisise zvandiri handitika saka vanhu ngavauye tibudirane pachena. Alright, andimewo ndiripo handisi kubva. Thank you. Caller, hello. Alright, pane mumwe ariku. Alright, this is I don't know pane munhu ariku. Alright, there's somebody else who's calling again. Mira it one. Taura yutinzwe.
Machembere okuti zvose maere pamatanga musikana uyu aiti ari kuda kubikirwa sadza here pahotera naMachembere aiti ari kuda kuitwa sei before asati abhukirwa hotero aiti ari kunoita nezvi ikoko zvichida kuti vanhu vaviri ava vanenge vakanga vawirirana whatever zvavanga vawirirana asi zvekuzouya Sis Melly palive nachizobvunzira palive maida kundiita sei munhu abhukirwa hotel for 3 days munhu chaiye Sis Melly akafana chaiye handingabhukirwe nemunhukadzi hotel for 3 days asina kundiudza kuti tichande tichinoita kuita business rei saka inini maone rangu Sis Melly I think also this lady she's hiding something ngaataure nyaya yake chaiyo. Alright. No, it's fine. Alright, ndakatimbokudrapa tise vamwe tise vana Patricia na kuda ndimusendo o ndiana ndisikuziya. Alright. Thank you. Alright. Get chage Patricia wacho awipa. Vanhu vemuSouth Africa nyaya haisi yenyu mbomirai vanhu vemuSouth Africa. Nyaya haisi yenyu iyi inyaya yemafofo iyi. Imi muri kumanya kufona kuda zvinhu kunoita vanhu vemuSouth Africa makangozviomerawo shu. Nyaya haisi yenyu imbomirai kufona. Chiri kuda nhingirikiri. Imbomirai maSouth Africa vanhu vekuSouth Africa. Ai. Because musendo andipana mbona musendo guys andisikuona musendo inini. Musendo pana ambomuonawo. Because I'm trying to call Patricia panapa. Anga chiti eda musendo. Okay. All right. Hello, Kola. Hello. Taura yenyu. Kola tauraika. Hello. Oh, and I'm not calling you, it's Musendo. Musendo andisi kumuona ini comments ini. Musendo chari kupiko. Hello, ndiwe Musendo ere? Yeah? Ndiwe Musendo? Aiwa Musendo. Kumusendo chari kupiko. Ndikasenze. Musendo chari papiko. Uyu ndi Musendo. Mirai, uyu Musendo. Ya, uyu ndi Musendo. Uyu hasi Musendo. Hasi Musendo. Hello? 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 Nyaza show inancha wisi ora ipana anditi anzi Sis Melly ndigaendi sende audio muiplay pana mari kusiplay ari kuisa audio saka namirira munhu audio chinzwe. Hello Kola, how are you? I'm fine, thank you. Play kama audio so we all understand like the whole story. Kati kutika timbomirira Musendo timbompa nguva noti Musendo ari kunza aripo apa but ndisi kumuona. Yeah, and Takamumirira is taking a while. So andichazivika kuti we are not saying kuti takamumirira because makola ari kupinda kawanda saka pamwe ari pakati andiona saka ari pamakoza ari kupinda saka yet to answer makozi ando zvati andide andisendera message Musendo ndakwanisa kunza kumuona hanzi Musendo asvika anoona. Alright, that's fine, we'll wait. Okay, right. Musendo aripo here apa guys? Asi ndisiri kuona. Uyu Musendo uyu Musendo vamwe imbomirai. Uyu imbomirai vamwe uyu Musendo ndamuwana uyu Musendo. Uyu Musendo. Ndamuwana Musendo. Ndamuwana. Hello? Yes Musendo. Uri right? Yes,
uri right here ndiripo iyo kai nyaya yako iyo kwayo kwanga woti walula chii chakaitika dai Museni ndoda kutaura ndinotanga ndichiti it's true and vanava it's not just saka I don't see why vanhu are so concentrated nenyaya yangu dai ndandiri munhu anga achinyepa right ndandiri munhu wani chokwadi singati topana usakati chokwadi hasi chokwadi but kana pana vakadzi 40 not one inini pana vakadzi vakawanda 40 there's got to be some truth munyaya iyi kana ndiri ndega ndichitaura nyaya izvo vanhu vaitaza kuti munhu ari kunyepa inini ndine hate naMachembere Soko ina handina any hate naMachembere Soko ndakatoenda ndichitotobatsirwawo zvangu but zvekuzoti zvakazoitika and what not yes that's bad but zvakaitika here kuti Machembere akanga wada kukurakasha mapurisa at the moment saka I can't sit here ndobva ndaiayena nyaya yacho kuti yakatanga nekupi yakaenda nekupi but I can sit here and say ndeyechokwadi because iri kuinvestigatewa nemapurisa saka I can't say nyaya yese okay but lulalu vaida kutokukambura havo but kuti ndingataura nyaya yese kuti yakamira yakadasei ndinenge ndazokanganisa inonzviko nyaya yekumainvestigations and vanogona kushandisa inonzviko V11 yese yatiri kutaura vachizoikandirayo kwavari saka kana mapurisa vachiita zvavari kuita rega tivasiya vachiita but I'm in support yekuti ndinogona kubatsira vamwe vakadzi kuti vagone kureverera kuti zvavari kutaura ndezvechokwadi 40 women cannot be lying 40 vakadzi vese ava havanganyepe alright saka Musende wakanoripota soon after zvichibva kuitika zvinhu zvakaitika gore rino iri kana kuti gore rapera aitika muna March saka zvitori ikoko but sezvitaura nani ndingagone kunyatsodzika but ivo zvavari kuzotaura nekuti vari kuzoadhana Patricia vachiti nini ndachitaura about Patricia izvozvo inhema that's what I'm going to say because ivo kana vane ma-issues naPatricia ngavamire pachokwadi kuti hold on munin'ina wangu saka iwewe naPatricia hamuna kumbotaura Patricia akangozviwawo mukufamba akazvitaura kulive kwake iwe akaripota no ina Patricia tisakataura and I'm very close kwaari ini ndiri kuti iye ngaasandipindire panyaya yake achitaura kuna Patricia enzi ane nyoka mba make ane mudzimi yake achimutukira that's not fair iye kana ane problem Machembere Soko ngavataure iye naPatricia the problem yangu ndeye zvakati but iyi yekubata vamwe vasikana that's not fair ngavasapinde ndo patinonyoda ipapapa anyway panyaya yekubata vamwe vasikana kuti aizve saka vanhu vozouya sei nhai Machembere kwamuri zvemose Machembere ari panapa kana moti makastoma toti chindai kuna nhingi mosvika molambasta futi makastoma acho ikokoko aichanyatsobuda mushi hachisi chinhu chakaipa there's so many people vari malesbians but munhu kana asade haamodi and kana waenda kunhu kwemunhu uchiti udaenda unobatsirwa zvakafanana nini kana ndichienda wamba kwemufundisi ndiri kuenda nenhamo yangu handisi kuenda ikoko kuti ndobva ndasvika ikoko ndobatwa ndiri kuenda because ndine nhamo that's not fair ngavasadaro that's the only reason why yabuditswa nyaya iyi kuti vamwe vasikana nevamwe vakadzi vanenge vachida kuenda unoshandirwe vasaenda alright Musendo waita zvako nekuramba uchiita nekuuya panapa uchitiudzawo side rako of the story kuti tinzwisise ivo vari kuzviramba handiti saka vachizviramba kudaro ramba zvako chifana changu uri papapa tinyatsonzwisisa kuti ivo vari kuda kuti chii Machembere Soko sezvo Musendo wacho abva achiuya pano akachiti bvu aiwa ini zvakaitika sinyaya iri kupolisi zvayo ramba ako uri papo
aish wadona futi musendo futi aish nana madhasi Machembere soko vanenge vava nevamwe vanhu kuda mapurisa kuda chii handisi kuziva handiti maona asi musendo mamunzwa guys nyaya iyi musendo 1 ataura kuti no nyaya yakaitika but I cannot say a lot of things because nyaya iri kupolisi inozojeopardiza chi kesi yemapurisa handizoti pane hanzi i40 people alright vari kufona back regaiti vanzwe right hello Machembere anga ari pana pa muti anchikufonerai uyu ari pano uyu anzi musendo hanzi zvinhu auya zvake musendo tina Machembere soko vadzoka hanzi tikudzose vari panapa vati vane maquestions for wena rega tinzwe maquestions acho kana vane maquestions ngavamirire mapurisa paanenge achitora mastatements zvichinyorwa Sis Melly kana vane maquestions ngavatumire sako ngaunge uudze mapurisa ako kana wemangwana ndingasaura inini kutorwe pasi because hapana zvazvinobatsira kuti tinenge tichiuya pano ndichikakamidza because we're going to go backwards and forwards Sis Melly. I understand zvamuri kutsvaya kuita kubatsira but obviously ivo vachataura side yavo ivo nindotaura side yangu saka inini handisi kuda kuzodisrupta iyo nzvimbo iyo musendo mira wakadaro chinzwe mira isinyaya yangu yega ina vakana vakawanda varimo it's not just mine alone musendo imi Machembere soko pane zvavataura mati kudii ndati musendo kukwira ndinoda kungokukwira kana idzi mukona iwewe unongoenda kungonosangana tokuda kukwira vana vangu vanga varipo you know my daughter she got your number she's even surprised kuti ndakada kumubata hatitaurana tese nevana vedu hatina kufonera nzi mashura pafacebook wakagara pake panhingi pasi pematresi yatikarara downstairs handina here usade kutsvaga mhepo nedzisipa handitsendu kana iwo wakandivenga kangoto nakufonera vanhu vakati wandei uri munomba mangu pane pandakakunyenga here ndikuda kuti unditaridze V11 upe Melly ndichikunyenga iwo kuti musendo from your last audio ina Melly hapana pandakabhuda kuti musendo ndokuda and always respect as my daughter saka inini ndiri kunyapa inini nevanhu kuti zviri aiwa regai ningire mapurisa anyore mastatements tese isusu vanhu 40 tiri kunyepa including inini aiwa paripo Sis Melly ndataura zvangu ndinenge ndiriko kumacomments ndichiona regai tivasiye vacharonga kuzvidefenda of course akungozi ndo vachabvuma vachazobvumawo mujeri ndizvozvo vasiye vakadaro alright iripo musendo na zvako ende wewe mubuze kuti nyaya yekubhunga ndikuda kuibudisa vanhu vanga inave kubhunga yakandiudza nemavhidhiyo akandipa ndikuda kuabudisa ndichiudza vanhu vakava mumuudze izvozvo kuti vanhu vazoti musendo munhu chaiye here kana kuti anonyepa aiwa kabati Machembere soko yakaisapate kwamanza aiwa kabati ndikuzvibudisa zvavakanoita kwamanza aiwa kaMachembere soko but inokati handise pafacebook handikudisa pafacebook ndiri kubudisa vanhu vainyeya handoita munhu anoda vanhu sereka Machembere soko imboti paiwo mukana inzwai mukaita sokuti right now musendo auya pana kati nyaya iri kupolice station iri kuinvestigate kwanditi I can't say more imobva mataura toda kubudisa zvinhu zvokubhunga munoita kunge makuthreatena musendo kuti asataure a lot of things amuzvioni aiwa gasa indomirira mapurisa kana ainvestigate ndobudisa zvandinazvo itaura kuti vanhu vazouse musendo siyai kana nyaya iri kumapurisa ahendle nyaya iyi kana aihendla nyaya iyi mapurisa and then mozoita inyu zvokukamchi hameno kana mafunga zvokuda kufumurana but munhu wacho wamuri kuda kufumurana naye muri kumboona kuti mataura
wenyu zviri kana nemi munoona zvichinatsoita kuti mufumurane namusendozera remwana wenyu mugoita mai verudzi. Mwana wangu kana kumwana wangu ni dhota ndatupa Sis Melly matera wodhota irekodheni ndatupa zvinotyisa ndonzi nyarara kuti uri Machembere. Inini tinoda kungotaura Aunty Melly, let me just ini kana ndati ndoda kufumura ndikufumura vanhu ndinoingirwa nevanhu vakawanda andikunyembera kufumura makastoma handifumure vanhu vangu vakandifumura vanhu vandifumura ndo vandiri kufumurana navo noti vamwe vanhu vasina mhosva neni handidi kunyeba kufumura wandi vaenda pafacebook vakataura zvavo oti vakati ini mapurisa ndokwaona ndovaudza ndovatadza zvese handiti muri kuona. And good thing ndongotenda Mwari wangu kuti from day one until last handiti but it's okay tinomirira mapurisa acho ouya toona kuti ane mhosva ndiyani. No, hapana kuipa. Saka inini hangu nini pandoda kukuudza noti ndoda kuita disclaimer apa kuti kana ndati ndikufumura handikufumura makastoma angu ndine vakadzi hogo varume hogo vanoenza 11 ndine zvandinazvo ndine zvakawanda handifumurawo ndiya ndofumurawo ndizvo zvati ndongopedzerana because ndafumurwa pafacebook saka tongofumura vanhu voona kuti yakatangira kuti nyaya idzi neapa pana akanyengwa here from day one to the last. Saka toda kuti ane wese ari kuuya kundifumura tongofumura tongoti imba ane11 yake indoisawo v11 yangu apa tapedza ndopedza nyaya. Tanoita nazvo zvokunzi takatombonzi tiri mbavha yese takatomira kutosungwa mapurisa achirungoinve kuda kuthreatenwa nevanhu because you are doing something ndakasiyana nezvavakandifumura madzimai akatendeka ndakangomirirawo kusungwa nanhasi ndasiyana nazvo ndakuitawo zvechivanhu ndakutukirwa kuti manjuzi angu inazviti munhu anotukira manjuzi rangofanana kukiza ndiye muswechi ndefeki siyana nawo ndine vanhu vari kutokonfesa vachitotaura kuti Machembere soko mutigonera saka vari kuda kuuya kumajuzi efeki ngavauye vanoda kuuya kun'anga efeki ngavauye havasiriwo vakadzi vobva vari kundikumbira nhamba yeMachembere kuZimbabwe akandibatsira tumira mameseji hobohobo iyo nevamwe vacho vanonditaura vari kutoda nhamba yambuya ira ndine mavh11 ndikumbirwa nhamba can you go downstairs now andi saka ngatingoti kana tavenga munhu ngatingovengai munhu zvakanaka but nhasi ndarwadziwa kuti zvino vanhu vaunenge uchitaura navo everyday uchiwirira navo ndopedza time ndikabva kubasa bvunzai vanhu kana zvinhu vazhinji vandobatsira pafacebook handi ndova ndikabva kubasa ndotosvika ndoti vanhu nemwoyo wangu handi but vanhu ndopavanotenda be kuti uri kuvanyinga maibooks yagay wakazodai ifi ndakava gay hazvirambidzwe munhu wese vanhu vakawanda magay but ngatisade kutukira vanhu chavo ende zvechivanhu izvi hazvidi competition because inini maitiro angu handisitomboringani kanaka makanyarara henyu makadatinze kola ari pava kola hello kola vekuzimbabwe hello abva vadona kola hello matarenasa maitawo vatitaura kola veku-UK hello kola hello kola munhurume hello gaiti vadrope because achadaira hello matarenasa maita vakatotumirwa maaudio vanditumira nhasi ndichakutumirai vari n'anga yekuzimbabwe vanditumira maaudios vachithreatinwa Machembere sokuvava kupindire mugroup mavo kudai vari kutora vanhu kumagroup evanhu ina handisi kutora vanhu mumagroup evanhu because handisi kubhadharisa munhu handina mari yatiri kuwana from that group ndiri kungobatsirana nevanhu ndichitengesawo bute rangu randongotengesera vanhu but handisi kuwana anything chekuti vanhu vangatondivengera kuita kuti ndaita mamillions. imbobate makadatinze kola ari pane imwe line kola hello hello Sis Melly muri right mushe kanjani mushe Sis Melly ndainoshida kuremind Machembere hope
I think a couple of weeks ago. Pana kola akambofona from South Africa. But akabata munhu chaiye nokuti Machembere ainobatsira ku-UK aiti kuti zvinhu zvako zviite unofanira kudanana neni South Africa kana kuti kana zvichiita munokumbira valaivo kuti munhu auya atiudze kuti ndiye Machembere Soko here zvinhu zvako zviite panotokoda nini saka fanira kushandisa platform yedu kuita zvimadhira akadaro right hanzi nakola patakaita malive madays apfuura mavhiki apfuura pana kola akafona panapa I still remember achiti izvo pane Machembere umwe Sis Melly Machembere ari kutinyenga tikaenda kuma-inbox kwavo hanzi kana kola uripo can you please call and confirm kuti munhu akakunyenga ku-inbox ndi Machembere Soko vadi vanhu vazive kuti ndi Machembere Soko here kana kuti ndeumwe Machembere right kola hello inini ndine mubvunzo out of concern kuti vanhu vese vari kutaurwa all of those people that she's dragging into the story, what is basically her motive? Because so that uyo mangwana anozoblamwa kana zvakawanda zvazofumurwa on top of a lot of people, you will walk away clean. Ndosaka ndataura kuti kuna if you look at it, my Italian jobs and all of that stuff, she's literally that were abused by her. Okay, these are allegations at this moment in time. But if there are why are you threatening people? Why would things that involve other people that have got nothing to do with the allegations that state which you are. What exactly is her motive? That's where my question is. Machembere Soko. I'm not going to do that. In India, I don't know when they go, but you don't want to understand. I need to I'm not going to put public or she and in any because Munana, we are talking about Facebook, I think trade and I don't think Secondly, I'm going to moon wing. I'm doing to run with those made. I just feel like a miracle. Wapindu wewe. Just good. Saka imimi basically makuti zvechizano panapa zvekutsikirira manzwa here Machembere Soko hanzi saka imi makuda zvechizano panapa akazokuti munhu akasimudza musoro moti ndakutora demo ndakuti no comment. Okay. There's no comment on that one. All right. So basically, everybody. In Mimi, personally speaking, in the other one says like completely guilty. But at the end of the day, you can't prove yourself innocent. Bringing up the Munyaya, the Sinene, the guilty. I don't think proving yourself guilty.
with confidentiality. Even if you look at the case, the fact that he had a lot of vakawanda vanopedzisa kubatwa not saying you're wrong or you're right.